manoko tawe nhawu dzomuso chipiri zuwa rechigumi notatu mwedzi uno wakubvumbi. Dare romakurukota onyika arabvumirana kuti ribenutsepo kare chirongwa chobhodhagesi chiya. Magirini bhomba yakwaya achagobenutsiwa wagotandapo kare kuita zvawaiita kare. Idi nhamo inesu maZimbabwe. Kurukota rezvinoitika munyika ragobvuma iro kuti zhinji dzedziri kuitika dzekubiwa kwakapakatiwa pfuti dziri kuitiwa nemasoja nemapurisa kana kuti wakambenge wari masoja nemapurisa. Apawo mauto abva aburitsa bepa rokureketa kuti hwiba wanhu ngavangwarire masoja ari kunyepera kuti masoja nemapurisa ari kunyepera kuti mapurisa wachisenzesa nhumbi dzochisoja kana dzochimapurisadzo. Idi pakanyangaridza tosaya kuziva kuti tichaponerepi kana zviri kudari. Mukuru wemapurisa matanga pabodzipo nomukuru wemauto Philip Valerius Banda kwai waendesiwa kudare rodzimhosva nokuda kwomunda wavari kupamba kumazowe. Kwai mundayu uri pachibvumirano chokuchengetedzwa kwezvinhu zvedzimwe nyika zviri munyika medu unonzi pachirungu Bilateral Investment Protection Agreement. Unotosaya kuziva kuti kohoko naye wakuruwa wachiita kudari zvekutoti pariba agoziva kuti zvichagotekerisiwa sei, asi tinoemba kuti zvichaita kuti zvigogadzirisiwa zvipere. Ichokwadi kuti kana benzi rikapuwa pito rinobva raita kupaumba. Idi bato roZANU-PF kureketa kuno ragoita kupaumba kuti richatoenderera mberi nokuchinjurudza bumbiro romutemo rese kuita zvavanoda ivo nokuti wakapuwa mvumo nowanhu wakavavhotera. Wari kuti ivo wakapuwa zvikamu zviri kubva zvitatu zvodare roparamende izvo zvinodiwa kuti wakwanise kuchinja bumbiro romutemo, saka wachatoenderera mberi nokuramba wachindorichinja. Pariba agoziva kuti zvichapererepi, asi tinoemba kuti zvinopera basi. Kunochembere dzakahwadziwa noupenyu huri kuraramika munyika medu dzakasvika pakureketa kuna vachiwenga kuti wareke kugokanganwa kuti ndidzo chembere dzakawabikira wari kuhondo. Izvi zvinohwadza mabiya angu. Ukaona chembere dzisisashe kudari wotoziva kuti pachiribe kumira zvisvino. Toramba tichiimba kuti wachagochinja maitiro wakuru wenyikawa kuti zviite zvakanaka. Bicho raGrace Mugabe rinonzi rasiyo gore raza kwai raendesiwa kudare rodzimhosva nonyaya yokunzi rakaba mugodhi pabodzipo nozvinhu zvinosenzesiwa pamugodhi. Kune vanhu vatatu wakanga wasungiwa wachinzi waba zvinhu wakati watumiwa naiye rasiyo gore raza. Ichokwadi kuti kana bambo wako wabva pachigaro unoramba watomuranda, mwana washe muranda kumwe. Idi tiri kufara kuti kambani yeEconet kuburikidza neimwe kambani yayo yoKassava yatiyo yagwesa mabhuku akati wande padande mutande anosenzesiwa kuZimuseki. Kwai mabhuku akawanda anenge achiwanika padande mutande reAkelo, izvo zvinotoita kuti aboeke pachena. Toramba tichitenda izvi nokuti vazhinji vanogokwanisa kugoboyawo zvokuwerenga zviri nyore. Toramba tichiimba kuti izvi zvichaenderera mberi wagoingidzira kuti mabhukuyo awande. Mabhuku avari kuisa ndiye mabhuku ari kubva kuwapwere wachiri zvindumure kusvikira kuwapwerewa kudanho rokugumisira rokufunda wasati waenda kuchikoro chowakuru. Toramba tichizvitenda izvi. Nyasi mari yokuAmerica ainge iri kutengiwa kana yasvika madhora 70 anomasendi 40 omari yomunyika. Kwapuwa mari yokuAmerica inosvika mamiliyoni 33 kumakambani nyasi svondo rino. Kuno rimwe firimu romunyika medu rakanyohwa richienderana nezvirikaitika panyaya yokugoyiwa kwevhu rapuwa mubayiro pasi rese. Toramba tichitenda wakaita kuti firimu riitike, tichiti pamberi nazvo tinazoita kuti tigoriona tichagokunyepai parinenge riri kuboekapo. Titatamuke edu kuenda pasi rese. South Africa yabva kuburitsa makuno yano kuti yakumbomira kupa vanhu kamushonga kodziwa mupengo kari kunhadziwa noJohnson & Johnson.
kwai kamushonga aka kari kukonzeresa kuti vamwe vanhu vagoite ropa rinogwamba mumwiri zvinova zvaita kuti vafe. Kwai kuno vanhu vatanhatu kuAmerica wagoita zvokupfazve nonyaya yekamushonga kakodziwa mupengo ka. Idi pakanyangara kureketa kuno South Africa ibe kana kamushonga kabodzi kairi kupa vanhu kodziwa mupengo. Hino kuti zvichapera nei? Kambani yeTwitter yagoti iyo yakuisa muzinda wayo wemuAfrica kunyika yoGhana. Toramba tichizvitenda izvi tichiimba kuti zvichagoita kuti iwo kwedu wazarukirwe nomukana ikweyo. Blaise Compaoré akanga ari ndiye mutungamiri wenyikayo Burkina Faso kwai achagosungiwa agotongewa kuponda kwaakaita Thomas Sankara muna 1987. Izvi zvinhu zvinoreketa kuti mhosva inorwaba inoramba indoripo uye ngozi yomunhu inopera bamabi yangu. Tiri kufara nokuita ku. Kwai nyika yeRwanda ichagoda kukwikwidzana nonyika yeNigeria kuti igoita zvokurima mufarinya wakanyanya. Kureketa kuno kwai yatoisa mahekita anosvika zviuru 200 akaisiwa mufarinya chete. Toramba tichitenda kuita ku tichiimba kuti kwedu zvichagoburika zviri nani. Kwai kuJapani wagoda kuti waronge kuti wagobuditse mvura yakasvipa kuisa munyanza. Izvi zviri kutorwadza vazhinji nokuti zvavanenge vaisazvo zvinopera munyanzamo kana hove nezvimwe zvakawanda zvinopera kupfa. Toimba kuti vachareka kuita izvi. Mukatikidzwa kanyasi kwai vanhu vekuBritain vafiniwa nokuramba vachindonyepiwa zvonyahwa yamwana wamambo Philip. Kwai nyahwa iyi yanyanya kuita vanhu vakawanditsa vari kuchema-chema nozvayo kuvakuru vanotekaidza zvonapfenyuro. Idi vanhu vafiniwa ukaona zvadare. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.